Muri yeZimbabwe ndadzoka zvakare kuzuva ranhasi ndiri kuno kuVenice. Saka ndoda kukuudzai zvino 5 atingati masteps atorwa kubva patakatanga basa iri kusvika patiri nhasi, uyezve kuti takuenda kupi tichibva panapa. Chekutanga ndoda kuti ndiri kurwadziwa nenyaya iyi iri kuitika. Chikunyanya kundirwadza ndechekuti baba vemwana vari kutambudzika pamusoro penyaya iyi, uyezve nemhuri iri kutambudzika pamusoro penyaya iyi. Nekuda kwevanhu vandiri kufungidzira kuti vanhu vari kutora advantage of the situation kuti vakwanise kuwana mari, which is not a very good thing. Saka zvinhu zviri kundirwadza. Dzainongokuti muchidimbu kuti muone picture yatinayo so far ndeyekuti, you remember last week we had maprophets, but the previous week yachina patakaita dare pane zvakaitika zvekuti zvakabuda padare paya vanhu vakachizowirirana kuti no, handi tinotora mwana kana state yemwana iri zvairi izvi. In my own observance, inhangu nekuona kwangu, ndakaona sekuti vanhu vakashandisa makuhwa oro mafunga vachibva vashandisa that kuita sechiprofita, kana kuti vakabva vaita sekuti kusvikirwa kwavaitwa. Handisi kushora, asi ndiri kuti because takabuda manheri ayo tinana baba muguti tikanopinda mugomo risiri iro, ende hapana chatakabuda nacho. Takapinda mumapako, hapana chatakabuda nacho. So zvinhu zvinorwadza baba vemwana nekuti ipapo vakatobuda mari yefuel yekutakura vanhu, vakatenga chikafu chekuti tidye, tikazorara I think time yatakazodhiraivha kubva kuBF tichienda kuKadoma kwavanogara, dzava kuma4 am dzekuseni. Vamuguti vaneta, he was driving tired. Just imagine driving so much tired, you have spent that amount of money, matenga doro rekuti machembera amwe, but hamuna chamabuda nacho. Mamatoudzwa ashwarenzi kunzi mwana ari kunobuda umu. Saka ndo zvakaitika. Then ndobva tazoita second time tichinzi, because takazviita iri Friday, tikanobuda Saturday kuseni. Tuesday taenda, Wednesday tichifungidzira kuti tichanobuda nemwana, hapana chakabuda. Now third phase yazoitika, vanhu vaudzwa kunzi mutambo uri kuitika musi wechipiri. Tikanzi this week ndo pari kuitika zvinhu, pari kuudzwa vamwewo vachauya vachizobata basa iri. Votumirwa mari, vavimbisa kuti vanouya vari vanhu vekuziva. Still hapana munhu auya. 1 week munhu asiya basa. Remember first time ambouya akasiya basa rake akati ndauya kudare, akauya you would drive from kwaMutare, and then wasvika kunoko, wasvika ipapo wosvika wospenda mari iyoyo, hapana chabuda. So 3 times in a row hapana chiri kubuda. Do you understand how frustrating that is? Ndo chekutanga. So zvino izvi ndo nyaya iripo yekuti hakuna mwana atabuda. Ndo chekutanga. Chechipiri chandoda kuti munzwise ndechekuti maprophets kana kuti maprofita ekumadzibaba vari kutaura kuti ivo nyaya idzi vanogona kuoneswa, but kudzironda havadzigoni nekuti zvinhu zvinoda vanhu vechivanhu. Saka hatizozivi, kuna vanonzwisa zvemweya. Is that how it is done? Handizivi. Inini I'm just a journalist, but I'm just painting to you a picture yezviri kunoko. So ivo vanoti kuona vanoona, and madzibaba andiri vandakaita interview navo vanga vari kuti inini I'm ready to work neN'anga nemasvikiro whoever aripo kuti tikwanise kuachieve a result yekuti mwana arapa, but N'anga hadzina kuuya, and I'll tell you later kuti why zvinhu izvo zvakadaro. But tiri munyaya iyoyo, toda kungokupai another update yezvandazotaura. Ndakataura nababa vemwana nezuro, vakanditi zvinhu zvakundivhiringidzawo pfungwa, handichanzwisi kuti ndoita sei, nekuti ezvino izvi tsanangudzo dzandiri kupiwa nevanhu vari different dziri kuuya zvakasiyana, zviri kutovavhekisa pfungwa. Vamwe vari kuti mwana mupenyu, vamwe vari kuti akafa, vamwe vari kuti ari kudyiswa porridge ari mugomo. Zvinhu zvacho hazvichanzwisiki, because ukawana
6 tsanangudzo dzakasiyana oro dziri kuita sedzinopesana, iwe waspenda mari uchiti ndoda kuti pauye result. Izvozvo ndo zvinhu zvinovhiringidza munhu. So he said kuti like toda kumbonimboti dzikamei timboona kuti toita sei ndisaite zvinhu ndichimhanyiswa nekuti at the end of the day hapana chandiri kubuda nacho izvi. Saka ndo nyaya iripo panapa. And ndoda kuti tikudze kuti process yekutsvagwa kwemwana yambomiswa until tazonzwa any further word from the family kuti what is the way forward. But at the moment vambomira any way yekutsvaga mwana because vari kuti toda kutanga tanyatsowana zvinhu zviri genuine kana kuti zvinhu zviri sure kuti tinowana mwana, nekuti vanhu vari kuvimbisa, vanhu vari kutaura but hapana result iri kubuda because hazvibatsiri kuzadzwa netsanangudzo pasina chiri kubuda. Pari kudiwa result yemwana whether mupenyu kana kuti akafa, ngapave nemwana apa, mwana avepo apa, then tochizotaura tsanangudzo kuti zvakafamba sei zvikafamba sei. Those are atingati ma-ancillary issues, but at the moment zviri kuda kudiwa kana kuri kuti pari kufanira kuitwa chikaranga chekunzi chiri kufanira kunoomberwa mugomo, ngachiitwe. Vanhu ngavasape tsanangudzo. At the end tsanangudzo idzi dziri kugumisira dzapesanisa vanhu vachivengana, vanhu vachinongedzera uyu whether mai hadhi vakazviita, whether mai Charity vakazviita, but the end result of the thing is pari kudiwa result yemwana ari apa, mozoisa tsanangudzo later. Ndo zviri kuitika. So tiri munyaya iyoyo ndoda kuti ndikudze pana vamwe muchembere vakataura neni vari kuti vari kunzwawo tsitsi nekuda kwenyaya iyi, vari kuSouth Africa. Ndichazoita hangu ndichakupostirai vhidhiyo yandakaita navo vachitsanangura kuti vakaona chimiro chemwana nezvine mwana. Handisoda kuita preempt that interview, but muchanzwa zvavachataura muinterview yandakaita navo pamusoro pechimiro chemwana. But vari kuSouth Africa vakati ivo vanokwanisa kuuya kuno kuZimbabwe vozonongedza pane mwana nokuti vakaoneswa paari. Saka vari kuti ivo kuti vauye kunoku vanga havasina mari, havana mari because munhu anoshandiro mabasa atinoita. Saka vanga vakatobhadhara mari dzavo dzerent dzekuti dzemwedzi uno waJune. Saka havasina mari yekuti vakwanise kukwira bhazi kuya kunoku. Asi kana vakawanirwa mari yebhazi yekuya kunoku, vari kuti iri basa iri vanoriita pachena, havasi kuda muripo pabasa iri rekuidentify mwana, vari kungonzwa tsitsi. Vada kuti munzwe nyaya yavo vachitaura kuti vari kuona pane mwana, vakaoneswa mwana pari. Saka chirongoshuta chete imari yebhazi. Baba vemwana ndakavatsanangurirawo vakati aiwa inini ndaneta nekuburitsa mari, ndoda vanhu kuti izvi kana vari kuSouth Africa ngavatsvage mari vauye kunoku. Saka ndiri kuti imi semhuri yeZimbabwe munokwanisa kuti tibatanidze mari inokwana kuita $100 yekuti vakwanise kukwira bhazi. Ino mabhazi atingati kuti 1200, then mari yekuti vafambe vachidyawo muroad kusvika vasvika kunoku. Pakaonekwa $100, if you can raise $100, muchembere vavati she knows where pane mwana, vanokwanisa kusvika vachinotora mwana whether mupenyu kana kuti akafa. Izvozvo ndivo vachatiudza kuti zvakamira sei, but ndo only hope yataanayo. Tina vamwe sekuru vanonzi sekuru Nepura, takataura navo vari kuBF, vakati vanorigona basa iri, but tambomira nenyaya yekuti baba vemwana vari in a state of confusion now. He doesn't know what to do. Imagine waiting for the whole week uchinzi tiri kuuya, watomisa mabasa ako. Remember munhu anozvishandira, anoita basa rake rekuzvishandira ega nemaoko. Saka the more you wait out uchiita basa hakuna inofurira ivete. So ndo zvinenge zvichiitika. Saka sekuru Gushu takataura navo, vakataura navo vakati vane dare ravanaro kuMozambique. Kana rapera iroro vachazotaura nababa vemwana voona kuti vanorigona here. Vamwewo ndidzo dzinyaya dzekuti munofona monzi tangai mabvisa mari yedare. Munhu apera mari, hatisina mari, it doesn't have any money now, if we got to be frank. But what I can tell you ndezvekuti kuno kuVenice tisingambodi kunyepa, kune nyaya dziri kunoku dzekuti kana angava munhu anenge asvika akagona basa kunoku, ndokutaurira kana kuri kwokuti unotendwa, vanhu vachatotenda. Kana ane kiti yake, ane mbudzi yake, ane chi, they are waiting. Vanhu vandataura navo vakawanda vari muno vari kutaura kuti tiri kuda kutoona kuti mwana uyu abuda, nekuti nyaya yemwana uyu ikii iri kufanira kukinura nyaya dzakaitika kunoku. Kuti munhu anenge akwanisa kukinura nyaya yemwana uyu ichaitawo kuti vanhu vawanewo yatingati closure
nenyaya dziri kuitika kuno. Right now nchitaura nemi kudai so patori nemukomana akatofa nemotorbike. Manhero apurayana akaurayiwa nemotorbike. Vanga vari 3 pamotorbike vakatofa. So these are things that are happening, mysterious things zviri kuitika kuno. Zviri kutoda answer yemunhu anozviti anogona. So ndo zvinhu zvandaobserva kunoku. Then chingati anengati chenumber 5 chanoda kutaura ndechekuti zvandaobservawo mushort space of time yandadhila nemaprofita nana madzibaba ndezvekuti tiitasa zvedu nemushoko raMwari unoona kuti zvinhu izvi zvine, mukanzwa statement inoti zvoto zvine mazera. Zvoreva kuti in terms of rank kune vamwe vanhu vanenge vane rank yakakurawo panyaya dzeuroo idzi vanotoonekwa kuti kune dzimwe nyanga dzavanotodamburawo. Saka ukada unozvitarisa unoona kuti vanhu vari kuzeza kuuya uku varitotaura kuti mushonga uyu unotikurira muhombe. Zvoreva kuti when you talk of maranks in terms of witchcraft and nyaya dzevanhu vanoita zveun'anga dzakatosiyana. But what I have a problem is, tine problem yekuti kune vanhu especially nyanga dzemuZimbabwe, I'm challenging you. Budirai vanhu pachena, taurai zvamunogona chete. Sezvinoita madokta kuti ini ndo specialize nemaziso, handiti mazino, indo specialize nezvakati, ina handiti zvakati. Because the problem iri kuitika ndeyekuti vanhu vari kufungidzira kuti n'anga kana maprofita all round vanogona zvese. Hazvigoni. Kune vamwe vekuti in terms of rank munhu anongokwanisa kurapa maybe nzara, munhu anogona kurapa maybe musana chete, ndo zvaanogona. Asi kana achiadvertise kana kuti achitaura pasocial media anotaura kuti ndogona zvese. Now pane situation iri panapa iri kuda kuti pange pachipiwa result. They are nowhere to be found. Because inini fungidziro yangu yanga iri kuti maprofita nenyanga nevanhu vese nyaya iyi vangadai vaiona inyaya yatenderera. We have got more than 4.2 million plus views of this story. I'm sure in one way or the other, when we talk of my views, evanhu vari kushare mavideo anaya panana share it nepama WhatsApp, we are even probably to 7 million. So now takazvitarisa manje tochiona kuti vanhu vari chii chiri kuita kuti vanhu vazeze kuuya kuzobata basa iri. Inyaya yekuti havazvigoni zvese. Handimuzva. Saka pakusazvigona kwese ngavabudire vanhu pachena. Inini dare randogona nderakati. So that munhu kana ashuya kwauri ngaauye achiziva kuti unogona zvakati, usati ndogona zvese. Ndo zviri kuitika. Saka ndo andifungidzira kuti n'anga dzemuZimbabwe dzatiregerera, maprofita emuZimbabwe vatiregerera panyaya iyi. Tachifanira kuwana munhu anovolunteer kuti inini I'm willing to come and resolve this issue. Kana kuti nyaya iyi handiigoni, ndina nhinga anoigona. Just like that. Ndo zvandofungidzira. Saka ndiri kukumbira vaya vanoti vanozvigona. This is the issue. Batsirai muri. Ende kana maibatsira, ndataura nevanhu kunoku. I know the situation on the ground. Ukasvika kunoku, uri muprofita, uri n'anga, uri anything, ukakwanisa kusolva this mystery yezviri kuitika kunoku Venice, ndoda kukutaurira unoku uchatobvawo nemombe, uchabvawo nembudzi, uchabvawo nehwai, uchabvawo nezvinhu zvakawanda, nekuti unenge wasvika wasolva zvinhu zviri kunetsa vanhu vari kuno kuVenice. Saka ndiri kukumbira kana maripo for the last time, ngatibatsiranei nemuri. But tichipedza ndichitaura nemi, ndoda kuti vaya vakasununguka tibatei panhamba dziri pascreen. Pamusoro pevidhio yatichaposta pana paJCTV Africa, pana muchembere vati vanokwanisa kuita basa iri uyezve vari kuziva pane mwana. Asi toda kuti vaprove by coming, and isusu semuri yeZimbabwe we have nothing to lose. Result yatiri kuda ndeyekuti mwana abude. Kana imi muripo munoti toda kuti mwana abude, contributai. We just need $100 to this, and we are going to be transparent about all the transactions. Tichavatengera ticket rebhazi tisu, ivo hatitozovatumira mari yekudya, tichavatengera ticket rebhazi rekuti vauye vazoita dare. Asi we will make sure kuti every cent that is sent it will be made accountable pano paJCTV Africa. Saka kana vari panoti
I can part with my $20, I can part with my $10, I can part with my $5. Sunungukai kuti bata tikwanise kuti muchembera vauye vazosolva this mystery, nekuti mhuri dziri kunoku, vanhu vari kunoku vese vandiri kutaura navo vari kutaura kuti nyaya iri kutishungurudza, iri kutirwadza, iri kutityora mabhonzo, tiri kushaya toita sei, tozvibatsira sei. And vaya vari kupota vachiposta mavhidhiyo vachiti mwana awanikwa mumhiri, ndokumbirawo musaite zvinhu zvakadaro nekuti munoshungurudza mhuri, nekuti zvezvo zvakuita sokunge because remember vanhu vanenge vane mhuri dzinenge dzakasiyana, umwe anenge ari kugoko, umwe anenge ari kuharare, umwe anenge ari kusouth africa, umwe anenge mhuri idzodzo dzinenge dziri kwakasiyana siyana. Vari paground vanenge vakuita kunge vari kutaura manyepo oro vari kutsvaga mari. Saka ndokumbirawo kana muri uripo blogger kana kuti anyone anorana page, usaposte nyaya yekuvhinisa uchitaura kuti mwana akawanikwa iye asina, nekuti at the end of the day uri kunyonganisa mhuri nekuda malikes, nekuda kunzi uri kubreka nyaya. Kana uchikwanisa kubreka nyaya, uya paground uzobreka nyaya uripo. Handina journalist wandakamisa kuti auye. I'm willing to work with any journalist kuti tibatsire mhuri iri. And I'm also willing to work with other big guys. That's why I work with Mukoma Sylvester Tafumani kuti tibatsire nyaya. Uyezve ndakataura naMukoma Andrew Neshamba kuti nyaya ibatsire, ndo vakandisanganisana sekuru Gushu. Saka ndiri kukumbirawo ngatisafarire malove nemalikes tichipesanisa mhuri. Izvozvo zvakashata. Mukupedzisira ndoti mhuri yeZimbabwe ngatibatsirane, vanokwanisa kuisa maoko pamwe chete kuti mhuri ikwanise kuwana closure pamusoro pemwana uyu. This is what is very, very important. Kana muripo nganga, unga muprofita, this is the opportunity for you to do this. Saka, at the moment, the process of looking for Langton Jr. yambo miswa, takamirira the next step yekuti mhuri yogara pasi yekwa Muguti woita sei what is the best way forward, because tsanangudzo dzavari kuwana nezvinhu zvavari kusangana nazvo zvakarema. And also ngatirangarire kuti vanhu vakaita zvinhu izvi, vakaita ushereketwa izvi, havasi kuzororawo, vane zvavari kuitawo. Pari kungonzi chichichi vane zvavari kuitawo. Saka vanhu havari kurwa nechi zvinhu zvikurwisana nevanhu izvi zvakatokurawo. Saka zvinotodawo vanhu vanotoitawo chimonera pamwe kuona kuti chirwirangwe kuti nyaya ipere. Ndatenda tosangana pamaprogramu anoteera. Nyaya yekutsvagwa kwemwana yambomiswa until further notice, kusvika tawana munhu ari genuine chaiye oro munhu ari right anokwanisa kuita basa iri, nekuti vanhu vazhinji varongotaura kuti atiri kwanisa. Wana watawana iye ezvino izvi ndowatiri kuti kana chikwanisa kumurezera mari yekuti auye azoita basa iri, tibatsire mhuri yeZimbabwe. Totenda tosangana maprogramu anoteera. Ndini Jethro mwana kwaMutero ndichiita sign out on behalf of my brother Sylvester Tafumani.